but I'm deliberately telling you this because my life is in danger. Maiguru vauya neupdate vati ivo life yavo iri padanger nekuti one of the guys zvakonfirmwa kuti atori muC10 kuri kunzi zvakare paitwa sign yekuratidza kuti ndongokuuraya zvinenge zvisina kana kuzombotariswa uye kuitwa basa nazvo nekuti vakomana ava vanenge vakatsika pakaoma. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya Maiguru iyika inototemesa musoro chaizvo. Makadi yenyu muri yeZimbabwe dangu kutenda ine support yamuri kundishowa. Ndoda kutenda ine vasikana vabva kwandanjigara kumutamba Kota Falls kuzomira neni kucourt. Ndoda kutenda neve kubasa kwangu vauyawo kuzomira neni. Ndoda kutenda vazhinji vari kutambanudza ruoko rwavo. Ndiri kuruona rubatsiro. Ndoda kukutenda imose. Ndangoti ndingokupai update ingori quick. I'm not supposed to be talking about the case, neither am I trying to create content, but I'm deliberately telling you this because my life is in danger. It could be because it was confirmed today that one of the guys, Martin, is actually a CIO, but we all reasonably bleed out kuti vakuru vake vanenge achitaura vaitaura or whatever he thinks he was doing, abusing his power, who will condone such behavior. Hapana anokondona kutyisidzira munhu kuti ambate chibharo. Handina zvakawanda ndogona kungomambla, ndogona kungotaura nezvimwe zvamusingafari nazvo, ndogona kutoita nezvimwe zvamusingafari nazvo. But I just want to thank you for the few that are supporting me, the most that are supporting me actually. Zvandandichataura kuti ndinongotaura zvese zvese asi maita henyu ndichange ndichidzoka kubasa kana ndazorora ndaokei ndokumbira muzonditendera kana ndakudzoka. Asi Mwari ari mubatsiri wedu upenyu ndiri mupenyu maita henyu. Chinonzi C10 chiko handiti zvinhu zveintelligence. Zvino intelligence dzacho dziri papi dzekuti unotora kamubhedha wonoisa mumaindustrial site kuti uvate navakadzi. Intelligence dzekuora dzakadaro naimi chiko chakadaro. Vakomana ava whether ndeve intelligence kana kuti chii vanodeserva kuorera muprison. Kana ariwo maoparetero avo intelligence dzakadaro aiwa dzakaora. Ngatigarei tabvumirana pano kuti whether uri muofisi ipi kunzi kwayo uri mupresidential guard kana kuti uri muCIO kana kuti kana ukaita hunhu hwekubata vanhu chibharo uri mhuka, you don't even deserve to be close kuna president vacho. So ndiyo update yapiwa naMaiguru vari kuti nyaya ichiri kuenderera mberi kumakotsi ikoko pachadzokerwa zvakare kuti vanoenderera nayo mberi nyaya iyi. We just hope kuti pasave nezvimwe zvinoitika kuseri since vakomana ava vari kuratidza kuti vari kumaCIO. Nyaya iyi ngaibatwe sedzana Mike Chimombe kutongozikamwa kuti chero uri mbinga unogona kungoswera watova muchikurubhi. Ndo zvatinoda isu so that we have faith in our justice system.